Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos, and enjoy. Hello, friends and family. We are welcome to Bombshell Television. Kana uri munyowandira ngokuchingamidza nemufaro pamhuri trending latest anenge achingopisa zvamanye manje dzinenge dzichitendera ndo dzatichifamba nadzo. Nyaya nayo diki stereki yemukomana uyu ari kubuda pakona apo yo akuratidza kuti akaisikomarikiti akarara nebenzi. Amana hanzi akaita Lula Nebenzi. Saka manje zvakazoitika ndezvekuti mutongo akapiwa ndo ari kuchema nawo, ari kuchema nevedare kuti musandidaro. Saka ine ndinda kubvunza kuti saka pairara naye aida kungomudhamba here, because mutongo paakaendeswa kuwedzi mhosva kumutongo akanzi zvoni pakaendeswa kudare akanzi iwe unofanira kuroora mukadzi iyeye because uda kuti azoita sei, hanzi unofanira kumuroora mugara naye zvakanaka. Asi iye ari kuti handingaroore benzi. Saka isi tobva takubvunza kuti ungarare nebenzi here ndo zvatobva takubvunza, because iwo ungati alright, waita se warara naye akaita nhumbu. Obviously kuti hakuna munhu anoita protection nebenzi. Amen. Kana iye ari wekutanga, because unongoti hapana angarware neichi, but iwe unongwashaya chii kusvika pakuzorara nebenzi. Saka ndo nyaya nayo yemukomana uyu. The voice is now yours in the comment section. Tuze zvamuri kufunga kuti anoitwa sei munhu akadai so. Iye akarara nebenzi handiti akuramba kuita se kuriroora. Anoitwa sei? You what's your judgment? Uriwe judge kana kuti iwe uriwo zvitoro uriwe akarara nebenzi. Saka the voice is now yours in the comment section. Ngaibvire, ngaibake, tinzwe mafungiro yenyu. I will be there replying each and everyone. Dichitaura nemi mu comment section. Thanks for watching.